Imwe michato hatina zera nayo zvamuchose. Ichi ndo chinonzi chimuchato chenhema. Shuwa vanhu kuchata vakapfeka bhero. Unoziva zvemichato izvi kaizvo zvine vanhu vakafitwa nazvo. Pakaipa zita rangu ndonzi SGP kana kuti Sekuru Kudo Pikicha. Yes, I am a YouTuber. I am a content creator based here in Cape Town. Yes. Guys. Mamboona upi muchato wakadai woita wakawana rokuenda unofeya mbudzi. Reka ndimbokuratidza chimuchato chenhema zvacho. Vanhu vanopfeka maketeni. Vanhu vapuka vari kuchata ichorere. Tira kuti tibhoora tese, just watch. Mamboona kupi munhu anopresida pamuchato akaita kamunhu kapfupi kakadaro kareka. I want you to watch closely. Vane blue onai dzungu ravainaro. Onai. Makambozviona kupi? Isaito kuti baba arokadhiyana mai rokadhiya zveshuwa zvinhu zvikutoitika zvaya ndezvejoini, but now I'm starting to see kuti ifeki dzega taisai muone ako karume kane kabhachi katema ako. Ndo panhu patingadai takaiswa ana Sekuru Kudo hwitakwidze varume tichitaura kuti iwewe unotora here uyu kana kuti unodii. Haikuona kadai vanhu vada kudya sadza vadaro. Muna mato kudya ka. Abere pako ndo bota. Ndo kudya bota. Rekaiti boda. Okay. Aperekeza udzungu. Tunokwanisa kumpfekedza. Chicho chaari kuita. Pakaipa guys, I don't know. Kana zvizvo kana ariwo machatirwa akuitwa mukapa kubva munhu wese achachataka. Everyone achachata. Apa vazomakisa because inini all along ndaitofunga kuti vanhu avo zveshuwa vakaramba enda ndatofunga kuti omairo kadhi avatoita moved on. Vanhu kutoona kuti inhema dzoka inhema. Kana pasina nganyarere nekusingaperi. Okoyo social media. I now pronounce you husband and wife. May you kiss the bride. Rume racho ranga ratsvagwawo zveshuwa. Makamboonepi kuti munhu anenge achichata achiita zvekuita baba makambozvionepipika kukura kwenyu kwese kusvika pazera ramanharo iki. Muchato wacho anobatwa kudai. Ko zvaari kubata mukadzi womunhu muchunu. Akazvi. Who is this guy? Pakaipa. Hanzi kudiko. Ndakazvitaura. Saka mafanizi ndo atori mafanizi chaiwo. Ndaitofunga kuti zveshuwa pakaipa. Cape Town yakurema zvaiko zvinezvi. But when I was in species, tinoramba tiri magazeti anzi ndiyari kumuchengeta kamazuva kwaiye anoramba achimboshingirirawo pane kamukadzi iyo varume. So guys, ndakambonzwa vanonzi baba rokadhiya mai rokadhiya samutoko wati chinzi vakarambana vakadii. Baba rokadhiya vane wavari kumhanya naye anonzi Kingless chichiyo vanenge vachiita naye maskits. I thought kuti inini ndezvechokwadi, but I'm beginning to doubt kuti zvinhu izvi ndezvechokwadi because but vanhu vakashinga. Saka baba rokadhiya vanotozopota vachitombonotaimira kuti vanodya bota because kunyepa kwavo. Saka hatichazivi. Handina kutaura zvakawanda. Cape Town ino iri dangerous. Reka ndimbozvisiyira zviri ipapa, reka ndimbosiya zvakadaro. But otherwise
inhema dzega dzega. Inhema dzega dzega. Inhema. Black. Black. Saka ane mushonga chete wewe. Ane mushonga mukadzi wewe ane mushonga mutaura. Ihande iyo tinozoona. So anga mangozvionerawo megawo zviri kuitika kuno Cape Town nekuda kwecontent creation. Vanhu vari kuita zvese zvese. Vanhu vari kuvhura hombe. So I don't even understand papa. I'm just watching zvangu from the terraces. Tichimboona kuti ndanzwa vanhu vachibva vachifara kwazvo kuti Bairo Kadhia vachata. Vachata haisi chore, uchata vasiyade kutenga hembe dzebhero kadzi kuti unongokotama unonga. Uchato. Ero gauni racho wakoitongoona wega kuti ndo magauni aya ari kwamabhero ari kunzi ari kupinda nemagauni waya nikaya. Second hand anenge achibva kunana ukanzwa nekusurirwa zvawo nevanhu vane varungu vachichata. Ukatotadza kuzasi kwaro rakatoita kakuti ndivaratsoke kuratidza kuti aiwa ranzwa. So arodzwa fadisi chaivo chaivo. Cape Town content creators. Uyo ane blue ndiye atanga kumakisa usho. Ndandatorwa nana kai ndikati vanhu vatochata. Muchato wacho ari kubatwa. Uyo wacho ari kutaura nespeed yakanyanya. Izvo zvekutokonya munhu ari kuchata izvo makambozviona kupi zvekuti munhu ari kuchata anotokonywa achidaro. Azviko zvakadaro. Speed iri kutaura nemunhu wacho ari kuvachatisa uyo. Ndiye anonzi presiding officer here kana presiding pastor kana bishop kana prophet, I don't know, or man of God. I don't know. Ichimirira rudo rwangu ruzere kwauri. Ndichakuchengeta munhamo. Vawadi. So guys, ndakotombokuonawo zviri kuitika kuno Cape Town. In case muri kufungidzira kuti hatina macelebrity edu, tinawo macelebrity. List racho rinoti vana vaBairo Kadhia, Mai Kadhia, vana King Race, vana Regina, vana Shoti Makaripe, vana Anzanu, What 263, no bit. A celebrity. Name. Right.